Ndinokuchingamidza zvekare muzvarana Zimbabwe ndemboti muri watsvene kwese kwamuri kumatima nanyika ose Zimbabwe. Tadzoka zvekare tichitaura nhau dziri mumastriti akasiyana siyana uyezve munharaunda dzakasiyana siyana apo patiri kuendera mberi tichitaura zvinhu zviri kutaurwa nevanhu mumastreets and tichiti tinotenda zvikuru nekusubscribe kwamuri kuita pano neuwandu hwenyu pano pakeji madoke zvichireva kuti tiri kupai nhau dzezvinenge zvichiitika zvamunozoona nezvamunenge muchinzwa futi, asi imi ndimune mune first hand information. Zvimwe zvivideo zvisa zvaya zvisaburitsa nyaya nenhau dzatinoburitsa pano. Tira kutanga nenhau yekuti iyo zviri kunzi izvo ruzhinji rweZimbabwe ruri kutaura kuti pane musangano uyu uchaitwa kwaMutare zvanga zvichitaurwa national chairperson or the Minister of Defense weZANU-PF yanzwa opa muchinguru zvinzi izvo pane musangano uchaitirwa kwaMutare weNational Conference, ZANU-PF National Conference ichaitirwa kwaMutare. So vari kuti ivo vari kuenderera mberi nekutema huni ende uyezve nekukaka musasa nekuisa matafura nezvakasiyana siyana unza matanda ekuti vanhu vanenge vachidziyana moto nemacheya nezvituru zvokugarira kuti vazenge vane musangano ikoko kwaMutare uyu. Vari kuti preparation iyi iri pamhando yepamusoro nenyaya yekuti zvinenge zvichitaurika ikoko zvinhu zvekuti munhu wese anofanira kuziva kuti zvinhu zvakamira sei. Tiri kuona ZANU-PF iri kuramba ichikakavadzana mukati meZANU-PF, so zviri kunzi also conference uku nhau idzi dzichatibatwei sezvo uri musangano muhombe weZANU-PF, so vachabata nhau dzese idzi dzekunetsana dzokudhonzerana matauro kwavari kuita matauro nesipo kwavari kuitana uku kwataona kuti kwaparadza musangano weZANU-PF kusvikira unge uchizikanwa in and out nemunhu wese nyangwe ari kure kure kune nyika dzekure kure. Vari kuzviona kuti umu hamuna kumira zvakanaka, muimba iyi hamuna kumira zvakanaka, so vada kuzama kuti vange vachinodzoreredza avo vari kuona kuti vasiri kunyatsowirirana oro vari kukakadzana pane zvakasiyana siyana. Tiri kuzviziva kuti youth nezvigananda ZANU-PF youth tinoziva kuti pane mayouth anenge akapiwa mari maleadership yeyouth anobva ati ari kumirira youth, but majority yeyouth iri yatiri kutaurira mumastreet havasi kuzvifarira zve2030, asi takawanzwa kuti youth iyo yanzi youth yeZANU-PF nezvigananda vari kupusha ende vari kusapota zve2030, of which zvinhu zvakasiyana nezviri paground. Vanhu vanenge vachingotaura vari uko ndekuti vanenge vakapiwa mari. Remember kuti murume uyo anonzi Tagwire he invested a lot, ndezvimwe zviri kurwadza vanhu vakawanda ende zvichaita kuti mukati meZANU-PF mudeuke ropa rakanyanya ndekuti Tagwire akainvesta mari yakawanda kuti anga ane power ende uyezve vanga vachidestroya Chiwenga. Chiwenga vada kumudestroya nekushandisira mari nekutenga vanhu kuti vamudestroye smart. Ndo program iripo hombe yakaasainwa kuna Chiwenga kuna Tagwire kuti ange achi outsmarta Chiwenga through nemari ende uyezve achitenga macomrades ese nemayouth ese nemari. So Mnangagwa asida kunge achisvibisa maoko ake akangodza kuti Tagwire iwewe kana wakakwanisa chete kundibisira munhu uyu then iwewe ndiri kupa position yevice president. So saka tiri kuona Tagwire ende for sure he played a big role. Takaona also ana Temba Muliswa vachimusupport futi ndo vamufuti zvigananda nevamufuti vanenge vachipuwa also mari nana Tagwire plus futi iye anenge achisupporta kuti munhu uyu ari pedyo nasekuru ake, saka iye anoziva kuti mafarms ake nezvinhu zvese zvakabira Zimbabwe zvinenge zviri safe kana Tagwire anga aripo ende Chiwenga asipo, ndekuti Chiwenga havasi kumutrusta nenyaya yekuti zvigananda izvi zvatogara zvichibira muZimbabwe, so hazizoda mumwe munhu anenge aida kuuya kuzokorekta kuti musabe oro anenge ada kuzoongorora kuti upfumi hwenyu makahuwana sei. Ndo zvimwe zvatiri kuona kuti tiri kuziva kuti aiwa 2030 inhau yati perei yavanetesa zvakanyanya vanhu mukati meZANU-PF, asi zviri kunzi zvavasi kupera simba ndekuti mari ichiri kuenda kune push ye2030 agenda, kune zviri kuitika zvemari ndekuti tiri kuona ZANU-PF iri kumhanya nemalines akawanda. Tagwire akapiwa task yekuti anga achiongorora anenge achipa vanhu mari vakasiyana siyana kumalevels akasiyana mukati meZANU-PF kusvika yafladha mari yese zvokuti munhu wese anenge achingoona Tagwire anenge achingoti mhoro yevakuru. Ndo zviri kuitika, ndo imwe strategy. Kuna ana ziyambi kuchinja bumbiro romutemo kwete zoita mayouth nemamabora ngoma ari kunzi famtisai mushedza 2030 is fine
kozita Tagwire pacho zvake ari kubhadhara vanhu vakasiyana-siyana mari kuti anga achiconfuse ED is sitting one side. Vakaunzwa no they must kill Chiwenga politically vamusiya akadaro kuti anyatso outsmartwa straight zvisina kuzouzwa kuti chichi ndo zvauda kuzama kuita kuti vanga vachinyatso buritsa comrade Chiwenga zvokuti ivo havazokwanisa kumbotaura kana kuti vaiti nyaya iyi yakafamba sei. Saka inenge yakuonekwa kunge sezvinhu zvingori pachena munhu akaburitswa nevanhu apo pakashandiswa mari. Saka makono vazhinji mamaoveteni mazhinji havasi kufara nezviri kuitika. Saka muri kuona vari kumaoveteni mazhinji vari kusvedzera kuti musoro waED tiri kuuda, we want to cut. Vada kudambura musoro waED ndekuti vari kuziva kuti aye atengesa nyika. Izvi zvinova zvinhu zviri kuvarwadza ndekuti ivo pari zvino havasi papower and ED ari papower ari kuita zvaanoda. Zvinova zvinhu zviri kukonzeresa bongozozo mukati meZANU-PF. Tinoziva kuti conference iri kuitwa kwaMutare haina zvainokwanisa kunge ichiita kana kupusha oro kupusha kana zveconstitution kana kupusha kana anything zvainokwanisa kuchinja. Hapana, ndekuti haina power iroro ende uye ZANU-PF inoziva system yayo mafambiro anenge achiita. Tenda pane nhau iri kuitika yaitika kuBulawayo kuBulawayo uko kune imwe imba yenyika yeZimbabwe State House kwanzi kune bodyguard razvipfuura asi kuzoti nhau yacho yakamira sei, asi kune bodyguard repaimba yaMnangagwa yekuBulawayo ranzi razvipfuura. Tisingazivi kuti condition yakamira sei, asi ndo dzimwe nhau dzatatambirawo somuzara nhasi. Tenda vamwe vanhu vari kuramba vachidzosa nyaya yakamboitika kare, nhau yekupuhwa kwavanhu villages nemafarms akasiyana-siyana pawakachereswa makomba achinzi ndo mabakery oven. Vanhu vapuwa zvimaforoma zvokuisa chingwa vachiisa pasi like pane pakadhigwa like pasi muvhu papanze pane maoven pachinzi pachaburitsa chingwa 2 million loaves per day nyika yese. So vanhu vari kubvunza 2 million loaves per day dziri mbori kupiwo zvaingori zvinhu zvokuona kunge vanhu maZimbabweans vasingafunge oro vanhu vasina kudzidza. Aiwa, zvinhu zvinorwadza Zimbabwe. Hatisiuza kuti nyika yedu tichaita zvakanaka serini oro tichange tichikunda rini. Tenda pane zvimwe zviri kutaurika futi zvemapastors for ED avari kupuhwa futi mari naTagwirei also kuti vange vachiita zvemabhizinesi akasiyana-siyana. So vanhu vari kuzobvunza kuti mapastors aya haazi mapastors aMwari oro aJesu, tingangoti mapastors aJesu nenyaya yekuti mapastors for ED. Saka tiri kuona vari kudyidzana nezvigananda panguva iyoyi. Saka vanhu vazhinji vari kutaura kuti ivo nguva yavatongomirira chete panhaurwa dzese dziri kuitika mukati meZimbabwe kubatwa kwezvigananda ende zuva iroro riri kusvika very fast. Ndotenda muZimbabwe, ndotenda nekusubscribe pamune muchiita nekulike nekushare also maaudios. Ndoda kuti murambe muchikomenta. Komenta kunoita kuti tinge tichiramba tichisumukira ende uyezve tichikorekta mese matinenge tichitadza kukomenta nekulike. Ndokutenda Zimbabwe ndinoti muwane zuva rakanaka.